Kudini pane vanozviita vana baba vezvemweya vanode machallenge uye challenge ye1 million sezvo vati vanoise chinhu muhomwe. Handizi kuti munoti chii nayo nyaya iyoyi, munoti chii? Right, ita challenge yako uchizvi involve iwe wacho. Ita neniwo wacho. Ndichada kuti pauye munhu apa. Ndotanga ndataura zviri muhomwe make munhu iye. Kwete kuti ndo yane bag rangu ndoti imi mitaura iko iwe wazvisiya sei. Newo wacho toda kukutesta. Newo wacho want to test you. Saka muri inonditewera. That's our point on this. Anditika 1 million. Pamberi pe vanhu panapa. Go sign in front of all these people we sign an agreement. Wait, hold on. Takuita challenge neni tinoda kunana Rufaro Stadium, National Sports Stadium, indokusiya usina izwi. Indotola ngo yangu kutora izwi chete. Ndo ndatorwa pass. Ndozodzoka ndichikupa izwi rako ka 1. Nditika after kana 30 days. Kuona. I come back with 1 million episode 2. Ndiano. Oh. Prophet Madungwe. Challenge accepted. Yili. Saka hanzi na Prophet Madungwe ka. Mari 1 million ndiri kuya kuzoitora. Uyu ndianu wakabate 10 million. Okay. Java uri kuti iwewe Makandiwa manu ukakwanisa kuti chirema chendoya nacho chikafamba ndiri kupe 10 million ma-US$. Anditi nyaya mamiliyoni ameno regai tione kuchawire tsvimbo nedohwe. Ava ndiana Prophet Mukanhairi. Okay. Avamo muonini yacho tone. Saka regai nichitongodzoka neyani neya Prophet Miracle Po. Regai munzwe yavauya nayo nhasi. Vapindura futi. Regai mungonzwa muone video racho. Thank you. Much love. Ndokutendai nekusapota. Rambai makadaro. Share. Tokupai ma latest nyama dzese. Onai Prophet Miracle. Tine vanhu vataiziva shamwari vakatengeserwa zvidhina. Vachinzi zviri anointed. Kona. Hatina kumboenda tichiparidza kuti Zimbabwe achidhina achisa anointed. Iwe ukandiona ndakutotengesa oil shamwari. Siyana neni. Nditika siyana neni. Tine vanhu vataiziva kutengesa zvidhina vatina kutombobva takaenda kuno. Tine ngari kutengesa chidhina ari kuti ari anointed vanhu vakatengeswa zvakawanda. Siyana nesu. Let us respect my churches ese. Hakuna chinoitika manje hama dzangu kune vaya vasiri kuziva zvandiri kutaura. Tine vanhu vanoita shanje vakaona nguva yeumwe munhu yasvika. Vanotanga kutaura zvinhu zvisina basa vaida kutanga kudini. We know nezvipopi zvavo. We know those people. They have been all over us trying to do this. Kana wine influence. Andika shandisa your influence to the benefit of people. Okay. Ko vanode kuite challenge. Ni ukada kuita challenge neni tinoda kunana Rufaro Stadium, National Sports Stadium, indokusiya usina izwi. Indotola ngo yangu kutora izwi chete. Ndo ndatorwa pass. Ndozodzoka ndichikupa izwi rako ka 1. Nditika after kana 30 days. Kuona. Ndo ma challenges atinoda iwa. Atidi ma challenges mamwaya yekuti uonda kuchita ngo uri super. Kuna profit ari super. Kuna profit ari super. Vese vamunoona chero ukaona ma profit vakagara pa vanhu vawo 2 or 3 atori super pa vanhu vake iwa. Nditika hakuna unonzi ndiye I respect their prophet that I respect in Zimbabwe because vanoita zvinhu zvavo vachingoitawo zvavari kuita not iwe kuda kuramba uri wega nyika ino. Uramba uri wega titi takutaurira. Ko vamwe vaane mari yekukwanisa kutenga vana zigo majournalist avo munotiwo nawo. Uramba uri wega titi takutaurira. Whether you watenga journalist, whether watengani, whether wagadzira zvimagroup, whether wagadzira mafake accounts, mwari hauzomurwisa uchimukunda. Whether vanhu ukatuma unoenda munokomenta zvichiti vachibva mumagroup kwako, I know you are on me. Kona zvinyanya zvekuti what is happening mustory win I know. Uchibva panapa mangwana wakuti hamuchaona chaita mwari wangu. Hapana chamwari nini, kana nguva yekufa kwa mwari wangu yakwana ndichangofa. Pauri kana nguva yakwana uchangofa. Nditika